tinokokai mese muri yeZimbabwe uyatisangani mangwana nenguva dza9 o'clock tizoita demonstration yedu nenyaya dzesarudzo. Tinoda sarudzo dzakachena munyika yeZimbabwe, hatidi sarudzo dzinobiridzigwa. Naizvo tiri kuti isusu munhu wese ngawanikwa achiuya mangwana paAfrica Unity Square tizosangana neutungamiri hwedu nababa vachamisa vana vapurezidendi vedu tizotaridzira kuziva kuti vate sarudzo dzakachena. Toda kuziva kuti maballot papers achapirindwa kupi uye nani, hatifaniri zvinge zvichitwa muchiwandi muwandi. Tinoda zvakare kuti tizivise nyika yeZimbabwe pamwe chete nechihurumende chavamunangako kuti kana pasina sarudzo dzakachena hadzisi kuzoitwa sarudzo muno munyika yeZimbabwe.